Right, nhasi ndiri panapa panonzi Parera muguta reHarare. Tichangobva paWhite House, handiti tichangobva paWhite House before paSnake World muna Blair Road toinonchi A5 ndichiti zviri kudi kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Ndoda kumbokuradzaiwo nzvimbo inoi, nzvimbo yandakaona yakanaka especially for mafamilies, handiti munoziva kuti kune dzimwe nzvimbo dzekuti haugone kuenda nevana, so unoshaiwa kuti ndotangira papa but Parera ka ndopafarira nenyaya yekuti zoni kunyangwe sometimes ndinotombouya nana mainini venyu, ndinotombouya nevana pasina kana problem. Of course pane vanhu vanenge vachinwa vachidii, but it seems like pana Parera it's a place yekuti unokwanisa kutouya kana namai vako kana kuti natezvara navamwe naambuya ukasanyara, handiti pane dzimwe nzvimbo imodziziva hatizotaure nemazita kuti ugone kuenda naambuya vako iwo. So I just want to show you around. Nhasi I see weekend, normally Friday, Saturday, Sunday pane pari busy, so today I have decided to do this video iri pari pakati peweek, handiti today is a Tuesday, on a Tuesday ndiri kuzviitira ndikuda kuti munatsoona zvakasununguka, and then I will do another video kana ndainvitiwa neveParera pacho. Nhasi ndangouya, handina kuinvitwa, ndangodecide ndega kungouya, so this video is not sponsored. So handisi kugona kana kugocha nyama, maybe ndichazogocha kana ndainvitiwa nevaridzi venzimbo. So listen, if you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page yakanzi Saint TV. So awa ndo mafungiro angu, ndiri kuita video rinoeri nemafungiro angu nemaonero anguwo, handiti iwo nemafungiro ako nemaonero ako about this place wakasunungukawo kunyora ku comment section zvaunofunga. So come and I'll show you around. Right, so tiri panapa ndofunga muri kungoona pane pekugara pakanaka, mimvuri yakanaka, kana mauya ari masikati munonatsopaka motikari yenyu padhuze nekabench kenyu, mobva magara mogara zvakanaka muchidya nokunwa, and hapana anenge achikudisturba. Space iripo yakakurisa yekuti munee makagara zvakanaka panapa Parera, especially when it's weekend. During weekend munofairwa, and then kana masvikawo muchidawo kuitawo zvekunwa madrinks, apo pamuri kuona ndepekuti munogona kutengawo doro renyu motanga kufara. Pane music. I'm telling you, this place will be lit, especially when you come around past 5. When you come around past 5, this place will be lit zvekuti newe unobva wanatsonzwawo kuti ya nguva yekusununguka ndiyoyi, nguva yekusununguka ndiyoyi. So panapa pane mapool again, handiti masnooker. So if you are a pool player kana kuti snooker player, pane mapools aripo panapa esnooker. So unokwanisa kuuya mobva mazvitambira snooker yenyu muri panapa. Panapa pane ka place, this is a bar area yekuti kana muri vanenge vachida kunwa, there is mune machairs mabenches oti munogara zvakanaka. I think you can see around. Come, you can see around kuti the place is so huge. You can park your vehicle inside. Wapaka vehicle yako, you can even relax makagara mumotikari menyu, hapana mutemo, hapana murairo wekuti sezvamuri kungoona kuti space iripo yakawandisa, space iripo yakawandisa zvekuti semafamilies you can actually come mobva matongoenjoya naAmbuyawasha. Izvi zvenyu zvekuti handigone kuenda nemukadzi nevana kupressure, zvekunyepa zvezve, because Parera panotouya kana nemacheche vari pamukaka vanotongouyawo kumafaro vachitenderwa. So mozoti hapana kwandinogona kuenda nemhuri yangu, inini kunyepa. On Saturday tikaona mukana ndichazombouya ka ndichakuratidzai ipo panapa kuti panofarwa sei pano Parera. So ndozvo ndingoya ndingozokuratidzaiwo nhasi muguta reHarare. Kune vaya vanoti hatoshayiwa kwekuenda during the weekend, panapa pabhadhariswe pagedhi. You can just drive through, drive in rekana through amene music
iripo pane maspika panze, iwe nevana vako muchifara, muchidya nyika rutivi. Pressure. And this video I'm doing it specifically for those vanema families vanoti we have got nowhere to go with our families during the weekend. Aiwa, ndiri kuti parera paripo kuti munge muri munowe semafungiro angu handiti because inini normally weekends ndinotomboona namai nini wenyu panapa totombogocha totamba redho yedu, then time tobva taenda kumba tambo refresher. So iwewo futi nemukadzi wako nevana vako you can actually come to this place. Ndozvandangoti ndingouya ndingozokuratidzaiwo. So what do you think about this video? And ndekupi kumwe kwamunofunga kuti kunoita kuenda nemafamilies? Kana paripo you can drop it comment section. Isusu tofambira nyaya dzachona. Kana muine nzvimbo dzakaita sedzinoidzi dzamuinadzo muchida kuti tinge tinouya kumalodge, kumahotels, kunogochwa ayo makasununguka kuti bata panhamba dzedu, then toronga tobva tauya ikoko. Anyway, in Zimbabwe, Tomango said the only Zim uncle for now, much love and God bless.